ndakadzidza zvekuti ndakadzidza kunonzi kuSA, kwete kuSouth Africa, kwete kuSaudi Arabia. Ndakadzidza kunonzi kuSewage Academy, ndiko kwandakadzidza nezvetsvina dzese dzinowanika panyika. Rasikele bhimbo nyararai. kuSewage Academy ndiko kwandakadzidza nezvetsvina dzinowanika panyika. Tsvina nzou inonzi hulumpam, nzou ihombe indonedza pakuru kuti hulumpam. Tsvina yekatsi inonzi kado, katsi diki inongoti do. Tsvina yembwa inonzi humbururu, inoumburudzwa payadhi zvisina order. Tsvina yemunhu iri serious, kune 5 mataipi akasiyana. Kunoti duzvi, godzva, dhodhi, manyoka, kozoti magoo. Tsvina yemhene yakafanana netsvina yembudzi. Mhene inoita nhoko, mbudzi inoita nhoko. Saka ukasvika paChillsport vanhu vakatanga kukuti uri mhene yedu, vari kutorawo kuti unoita nhoko. Urambe kunzi uno uri mhene.